kuiswa mavhoro munzichiona. Ndopane danger yekuda kurarama netestimony yemumwe. Testimony yemumwe ngaikusimbise kuti Mwari vanoita zvinhu. But kuti vachaita sei pane zvako, it's different. Imagine achiswa mavhu kumeso, opunda kuti ndana rundidaro, ondini Jesu eNazareta, oti kunyepa hakuna patimi yamunambodaro. Usakuona nika history so. Osana mutana ngishiche dai. Kuna na mama tawari munorondo sterek. So they miss revelation in the new things of God. Ukaita nizota ya Mwarisha ya haite so. But scripture I need to read this one. Just excuse me for the beginning of the day. I'm sure that I but I love this one. Asana mzomu na yakite isa chitenderere. Wanu wesa kunyepera wana. Isitumira pa shoko. Totara zuru shoko. Mwari arubira dai. Jesu arubira dai. Let me give you a scripture that will just challenge you for this coming year. John 20. John 21, verse 25. Now there were also other many miracles that Jesus did, which every one of them to be written. I suppose that the whole world itself could not contain the books that would be written. Verse inoreva kuti zvakaitwa naJesu zvese hazvina kunyorwa, pakanyorwa zvimwe zvacho. Dai zvese zvakanyorwa, dai nanhasi panyika pano pasina mabhuku angatakure nyaya idzodzo. Saka paunoti zvikuitwa nemunhu Jesu haana kubvira azviita, pamwe ndo zvimwe zvacho zvisina kunyorwa zvaaita. So you need the Spirit of God more than the spirit of criticism. Aiwa, basi Mwari, kosi tinovhura apa, tinovhura. Unaona ngo uchivhura iwe usina kuvhurika. Nokuti even munhu akangoenda kuchikora anovhura. And anotoverenga achitonzwa. Problem yebhuku iri manje. Ukangoverenga ukanzwa, it disaster. Unofanira kuverenga kuti uziviswe. Zvawanzwa isiriyo nyaya yacho. That's true. Saka uramba ukamira. Pandaverenga apo wafanira kuti atona namangwana takanzwa. Ukuda zvisina kunyorwa. Ndo zvaunozwa ndo nyaya yacho chaichayo. Kuparidza kutsanangura kubva pane zvaverengwa uchitsanangura dzimwe nyaya. Why? Nokuti Bhaibheri rakanyorwa kudhara, iwe uri kurarama nhasi. Rakanyorwa nguva yekuti vanhu vainga nengamera vasina kana laptop kana motikari. Saka pese paunotodarisa prayer according to the Bible, make sure kuti uchanamatira mbudzi. Why? Nokuti ana Jobho wanga vane mbudzi vane makwai. Iwewe izvezvi uri kuda mataxi, uri kuda laptop. Bhaibheri hamuna anga anayo. Phone. Solomon the richest, angari phoneless. He was not reachable. Solomon, you own a phone about 2 liters of Bible. He said, "2 liters, hey, rest of the phone." Hamuna nayo. Atite zviri Bible. Tinoitwa neBhayibheri tiite zvatofanirwa kuita mazuva edu. I'll repeat. Atite zviri Bible. You must rightly divide the word. Kuunderstand uku kudhara asi mazuva ano ndokudivide kwacho. Heavy burden. Ivane moyo. That's why Mwari even in terms of marriage, vakatotaura kuti murume achasiya baba naamai. Kuti marriage ndeyevarume kwete vakomana. Chirungu chinoti man kwete boy. Why? Not when you become man, you carry a responsibility. You are no longer a boy. Marriage vakuru haisi entertainment. Irresponsibility. Percentage entertainment time yacho ishoma. Mawazi yesa kuzoti vana vadyoyi adzimai vadyoyi vapfekei 10 minutes ndo joy. Mama hours yakubata musoro wakadai zvinopa buda. Saka zvakanzi it's for men. Haisiya mukomana. Ukazviita uri mukomana unozvitiza. Ndezvevarume. And ukazwa chiti achasiya baba naamai, hakusi kunzi pandukira vabereki vako nokuti waroora. Kusiya kuri kurehwa baba naamai. Baba naamai relationship marriage. Zviri kunzi usatakure mindset yemarriage yekwawakabva uchinointroduce mumarriage yawapinda. Pane time difference nekuda kwekuti avakaroorana kudhara nemareasons are different. Maroorana nhasi munyika yadevelopa yaanema mune mama different reasons. Isana mai yedu vakaroorwa kunzi vaishanda, vaitoonekwa itakura mashinga uri nekudii. Isweda adzimai hatinamboona kushanda nekuti tine stofu. Kungoti ta vakutobika
wewe tunaibanisha ngali unachukua nipono wachuoni kono kono mwanani basa sa ukatakura kari anamayo ndiweke kumusha mtarali mkuno kutawo type yeda atitendere kudaro enda atifano kudaro ndini muwenye ndi kudaro wemazwano aibude ati zigone usanye pongolo zikwanisa pwa madamu mwezi wali kumusha kuzunda uli tonas iwewe manje ero toshe dropi mjano waona iwewe manje haudaru uninge nini gayo ati daru isi wangu nafano gara nae sala kana Bible jiti muruma ajasia baba na amai zikunzi siya in old mindset marriage kare. There are things you can learn from them, but there are things that are not worth to apply in our time. Tinesha tino zidza kubva kuwanano yawo, but tinesha imo zvasikafana kuapply muwanano dzedu nokuti there is a gap time difference. Machechi mwana wacho iwani mweya mchene iwani, but mani ngabangu siyana kumachechi so asi mweya wacho wakasiyana ere. No, it's the same spirit. But kita kwa mwani kuno die, I'll give you an example. Paulo chai under the same spirit of God. Uchinyola tsamba kwa makereki, unoti tsamba kwa Efeso, tsamba kwa Korinthi, tsamba kwa Galatia. Ukatarisa tsamba zese, atunyo wenye yakafanana. But ali machechi amwali mumwechete, bani mweya mchene mumwechete. Kunewa kuti ali kwa addressa a certain type of people in a certain area with a kind of a revelation really different kunewa mwe. Saka difference ye theme kuma church, it's biblical and spiritually correct. Why? Mwari hataure zvakafana nevanhu vari muinflation zvangataure nevanhu vari kuAmerica. Mwari hataure zvakafanana kuvanhu vari muZimbabwe, onotaura futi the same message kuvanhu vari kuUK. Why? Lifestyle nemararamiro nezvese we are different. Saka tsamba kuvaEfeso haifanirwe kukopa yoendeswa futi kuvaGalatia, nokuti challenge yekuvaGalatia haisi yekuvaEfeso. So kana iri theme kuchurch, truly it must be different. Yekwenyu neyekwenyu inofanirwa kusiyana, nokuti vanhu vekwenyu nevekwenyu vakatosiyana mararamiro, kukura, kuziva zvese. So this kind of understanding sometimes unozoona ichita madebate kamatima unonzwa gorino wazodai. Iye Mwari wacho ingana anoti behold I will do a new thing. It's the unchangeable changer. Kureva kuti iye haashanduke but une power rekushandura. So provision iripo. Chiri kudiwa kuziva. So tikaenda kubhuku raGenesis, I don't know if I open scripture today, but tikaenda kubhuku raGenesis 1 uchaona kuti Mwari pavakati, alright, and God commanded the waters to bring forth fish. Zvoreva kuti Mwari havana kuzotora nguva vachisika hove, but vakava neknowledge yekuziva kuti mvura ndo source yechinhu chinonzi fish. Hapana Mwari paakatora ivhu akasika hove. Bible note, and God commanded the waters to bring forth fish. Zvoreva kuti Mwari vakatoziva kuti fish hadzigadzirwe, dzakagadzirika kare mumvura. Pari kudiwa shoko rinotaura kuti mvura rilisa zviri mauri zvinorarama. So there are times yekuti fish unadzo, but dziri kuside kunonzi water. Saka huna knowledge to command the waters to release the fish. You are still crying and praying kuti pane nehove, yet already une mvura. Which means ukaona the wisdom of the knowledge of God. Kuti Mwari vakatoona kuti pana ndifanirwa kusika hove, but ndinofanira kurayira mvura iburitse zviri mairi. So God commanded the waters to bring forth fish. Zvoreva kuti Mwari vane knowledge yekuziva kuti hove dziripo, but dzakavigwa muchinhu chinonzi water. I need to speak a word of command to get what I'm looking for. So there are times yekuti you must learn to decree things. Bible rangu you shall decree a thing and it shall be established. Rati zvimwe zvacho zvaunotoda zviripo, but a closed mouth is a closed destiny. Learn to speak things. Ini ndakamboenda kun'anga ndisandatendeuka so. Saka takaenda kun'anga ndatapiwa mushonga watakapiwa. N'anga ndobva yatirayira ikati, kana une mushonga uyo wakusvika pabasa unofanira kutaura mashoko aunofanirwa kutaura. Saka ndaita kamuchallenge kekuti kana mushonga wacho uchishanda ndine need yekutaura ere, ngaungoshanda wega. But ndakadiscover kuti ari kutoti pane combination yezvauinazvo neconfidence dzaunofanirwa kureleasa uchitaura wega zvaunoda kuti uzviwane zviri on the ground. So there are times yekuti ukatonyarara even mushonga uri correct hauite. Kuti mushonga muhombe kutaura. N'anga ikati mushonga uisa muhomwe
wasvika pakati utaure zvakati ukanonyarara mushonga haushande nokuti mushonga mukuru kutaura. Bible robharati the power of life and death lies on your tongue. Learn to speak positive in this 2020. Vari kutaura zviri negative siyana nawo. Life yako uri panyika ino but hausi wenyika ino. I need to warn you this way. Don't think like a Zimbabwean. Think like a Christian. Don't think like a Zimbabwean or an African. Think like a believer. You are a child of God. Atisi wenyika ino, nyangwe tiri panyika ino. Kurati ma rules nema systems are not governed. They belong to the kingdom of God. Ukaona Jesu panotitsapura achimunama anochiti, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Zotora kuti ukasanamata uchidaro, there is a wind yepanyika iri kutoita prevail. Kusvika iwewe waikansela, wati kuda kwenyu ngakuitwe panyika pano, thy will be done. Ukasatodaro, pani kuda kwevanhu kunoitika mulife mako. Zvavakutemera ndo zvinoitika. Saka kusvika wakuzvikansela nemuromo wako kuti thy will be done, kuda kwenyu ngakuitwe. Nokuti ukasada kuti kuda kwaMwari kuitike, pane kuda kwevanhu kunoitika. So your mouth is a tool to cancel every negative issue against your life. Dzidzisa muromo wako kutaura zviri positive na 2020. Influence iriko sometimes inokudrive to the negative. Maonero uri kuita zvinhu. But I've come to challenge you this way. Learn to look unto Jesus. Nokuti vese vanotarisira vanhu and they can still fail. Even money can fail. I love statement in Nampari, it's not man answereth all things. That is someone that you don't show us that number ever, but not man answereth all things. You not whatever put in Mari, you know, Pindula Pajan Jesse. I say, I never put in a Pindula, you correct Pajan Jesse. No, put it not in Minduro, yes or no. So as you can see, money answereth all things. I know the Marino Catrisa Jesse. You know what Pindura, who got HIV, you know what Pindura Chaya. Tenga hakuma fruits ito zonaita ijote uno chikabata hapana hapana. Ine ndia pindura. Kupindura kunongoreva yes kana no. The real answer is yes. Yaunga chakenas is Jesus. And I would church and I would prophet that Christ to Jesus. Don't there are times every month 2020 aim yako ndio kuchinja church. Kana ipinda kusipoa funda kaenda uso. Noko zungu simuka. The real and total change is when the word changes you. Ili likasakushandura, hakuna prophet anopinda on behalf of the word to help you out. So no matter the prophet is so powerful, ukatenda kuchechi kama prophet, they preach. Why preaching with you profita? He knows kuti kana tika profita na as long usina knowledge nema principles ajikudi. Chinoita the prophet vaparidze chifunga kwako, iwo vachiona. Why don't we spend time? Kufura kunamika, ngana kutaura kuti zvangu zviri kuita. But you must know what to do. You must know to apply the right principles. Amai loti vari mumba yevanhu vaponeswa vata vakafa. Hazvina basa kucheche wapinda newe mcheche wanoremekedwa wakazodii unogona kufira imomo. My Lord, family yavo ndo yakabvisirwa nengirozi. Mhuri yavo ndo yakawandirwa favor ikapiwa tip yekunzi budai panotsva munhu. But vakatsva yet vari muright family. So haisinyaya kuti unopinda church inonzi ndo iri right iri powerful. Ungangodaura uri type yamai Lord, uri muimba yakanaka, but zvako zvichifira muroti. I don't know whom I'm preaching to. So kana une pfungwa kuti nda kuchinja church yako haisi powerful, dai watotanga kuchinja iwewe kwete church. Because hakuna inokuita, unogona kuenda high school obuda nemalow results. Avambo kunyara kuti mamuri paprince dwatsata angokupai masi pama-E. Unoita E uriko. Ina uye kuti iwewe concentration yako yakamira sei. Ini ndakafoira kakapasa wamo. Isaine kuti zvataidzidziswa zvinopasisa. Zvaisvikira pazvinofoirika. Saka chakudiwa is improvement achimwe chikoro. Inini wacho pachikoro ichocho. Hataigona kunyepera vabereki vangu kuti maticha acho anga asiri serious. Wozopa next pangu akaita 6 ma-A. Ini 6 ma-E. Kurati itoudzwa zvema-A but pano zvaisvika zvichiita E. Saka padi kuchinjwa chikoro pada kuchinjwa maitiro angu pachikoro ipapo nekuti manotsi acho aripo. Handina kunzwa Mwari vachisika hove
Bible right, and God commanded the waters to bring forth fish. And God commanded the waters to bring forth fish. Okay, I'll read verse 20. Genesis 1 verse 20. And God said, let the waters swarm with swarms of living creatures, and let the birds fly. So God created the great sea creatures, every living creature that moves, with which the waters swam according to their own kind. Zorauti kunofanwa kuziva sosi yechinhu chauri kutsvaga. Ivhu ndo makabuda miti. Andakunzwa pachikandwa mbeu, but miti yakaita sprang out from the ground. Zvoreva kuti kune zvinhu zvaunofungidzira kuti hauna, but wakazvipiwa in seed form. Munhu wese anopiwa chinhu in seed form, kana asina wisdom ne knowledge, anofa achitsvaga chinhu ichocho chaainacho, nokuti haagone kuchinecha kuti chikure chive chinhu chaanoda. Alright. Munhu wese anova nemhuri obva abereka vana, chaari kuda haasi mwana, chaari kuda munhu mukuru anogona kuzoita take care yeupenyu hwake. But chaari kuda ichocho hachibereke chiri chihombe kudhara chakutomuchengeta, unochirera. Shona yoga yati chirere chigokurerawo. Kurati kune masystems aunotorera kuti azokurera. In other words, Mwari vane zvinhu zvavanokupa mulife, zvavakatokupa izvezvi zvauchiri kungotsvaga. Why wakazvipiwa in a systematic way yekuti zvinotoda your effort kuchibuilda. Jesu paakauya panyika haana kuuya ari son. Bible rangu rinoti, unto us a child is born, unto us a son is given. Isaiah 9:6. Zvoreva kuti Jesu paakatouya kari kacheche, kakatengerwa mapampa, kakafidwa, kakachengetwa, akazoenda pacross akatiponesa. Kurati ruponeso rwakatorerwa nemunhu. Munhu akatsika apone, nokuti chinomuponesa chinotomboda kubatsirwa naiye anofanirwa kupona. Dakangoya murume mukuru wobva ndatoya kuzokufira ise pamuchinjikwa yainetsa, but akauya neprocess iri natural, iri common. That's why vanhu vakaramba kuti ndiye, nokuti vanhu vanofunidza kuti kana uchinamata Mwari every answer yaMwari iri miraculous. Pane mamwe ma-answers aMwari are just ordinary, yet they carry a miracle at the end. Pane vanhu vakauya nehama yavo kuna Jesu ribofu, chifamba naye achidonza maoko, ndobva muchitsa pana Jesu. Jesu ndobva abata futi maoko emunhu iye, ndobva abuda naye muguta. Uri kuona time yabatwa ruoko naJesu achifambwa naye, anogona kutifundzira kuti haasi Jesu, nokuti zvekubatwa ruoko uchifambwa newo zvinoitwa kana natsana wako. And atouya akabatwa nevamwe vanhu vasina kana minana, ndokubva aiswa kuna Jesu, ndokubva aitwa the same thing yekungobatwawo pasina kana minana. Vari muprocess yekufamba vari two. Remember, chiri kudiwa nemunhu imiracle, ihealing, kuona. But chatanga kuitwa naJesu handicho chiri kudiwa. Jesus is just leading the guy outside the city. The guy haasi kuda kuendeswa somewhere, ari kuda kuporeswa. Ndo imwe challenge yatinayo. Sometimes you are in a process yekuti God, before he heals you, he wants to lead you, he wants to walk with you. Saka iyo yekuti Mwari amba kutungamirira afambe newe atide, togoda kuti Mwari wacho aite zvinhu muupenyu. Ndabotara nemumwe ndikati ako munhu wacho madi kuti muuye kuchechi Sunday, zvanzi munoprofita ere, kunoitika mamiracles ere. Atone target zvinhu zvaari kutsvaka. Mwari wacho Mwari haasi paprogram yezvinhu zvaari kutsvaka, ari kutsvaga mamiracles acho kuti zvake zviende. Truly is a God of miracles, but there are times yekuti he wants to lead you. Without any miracle, he just wants to lead you, to have a relationship with you. Prodigal son achibva kwaakabva apera basa aine nzara hembe dzakagaruka asina kana bhutsu, baba vake vakamuona at a distance, ndokubva vamumhanyira vakamubundira. Iye chaari kudzokerera kumba hakusi kumbundirwa, hakusi kuda kumhanyirwa, hakusi kuda kudiwa, ane nzara. He is so hungry. Chamudriver back home is hungry. But baba pavakamuona vanomutakura chingwa vakamhanya nacho, vakamhanya iyo vasina chinhu. Unoziva here kuti time yaakambundirwa nababa, mwoyo wako waingoti mudhara dai moziva zvandikutsvaga, magadzirisa izvozvo. Akatotanga kufamba nababa aine nzara, aina baba. Do you know kuti kune time yekuti unofungidza kuti hauna Mwari, nokuti nyaya yako haisati yagadziriswa, yeti Mwari anogadzirisa nyaya yako ari kutambofamba newe. Une time yaunoona kutoti wasati pane mwe situation yangu kuti asidai Mwari apindira panyaya iyi, atori newe already.
But the challenge is, your target is the miracle, the healing, not the leading. I'll leave that subject, I'll preach it another day. But you got to understand the situation. In this year, is how to receive. People, they think they receive, you also got to receive. That's the way to receive. No, that's the first stage. And that first stage is very dangerous. You never get anything by saying I receive. What's the second stage? To get knowledge on what to do. Receive your house, I receive. Mustend anuto fambirwa. Ora tikakunamatira kuti uwane basa. Ani unofana kutsvaga basa. Bana tinamazitema kambani tinenyasha chetu. Iyo ndofana kuziva kuti kudeuta kueconnect uchifamba uchienda nema CV. Enda usvike baba usina kana bepa. Woti takanamatira munhu washe riripo irapo. Tiri nyasha aupinde. And if I interview you, the type your church and type your pastor qualification. Hakuna company noti amunobata muri kupi. Vanobvunza kuti munhu agone ere magetsi. Oti adagona hangu but munhu washe akataura nyasha dzinotyisa. People hear me very well. Mark 11:23 and 24. You know, to believe. When you pray, believe so that you receive. When you pray, believe so that you receive. When you pray, not prayer, when you pray for something, you not receive that thing. Why? When you pray, you receive a revelation on what to do. 1 Kings chapter 17, verse 53. You know that Elijah, I can hear abundance of rain. Anakugarabasi kuti ndainzwa ino naye ndiri prophet zvanzi akandopfugama akaisoro pakati pemakumbo akatanga kunyengetera. Ari mukunyengetera mvura haina kunaya by prayer. Ari mukunyengetera akapika a revelation yekuti chituma munhu anotarisa towards the sea. Yaati ndanzwa ichanaya ndeyekumusoro akunotarisa yakanaya. But he understands kuti chinhu chandiri kuda chiri musystem yezvinhu zvatiinazvo. Do you know zvonoda kuti Mwari akuitire? Ari kutozvimisa ndiwe. Nokuti already zvinotangira kuno kwete ikoko. Munhu waMwari paakati I can hear abundance of rain. Paakatuma muranda kunotarisa towards the sea. Muranda akadzoka chiti ndaona chinenge chibhakira chichisimuka. Uyu ndokubva ati shuwa chitaurira Ahabhu kuti enda mvura yakuya. Chinomupa kubhilivha kuti mvura iri kuzonaya. Kunzwa kuti yakanaya kare. Pane zviri kuitika mairi. Akanotarisa towards the sea. Mvura yakanaya. Zvanzi ndaona chiri kurise like a man's fist. Uyu ndokubva aziva kuti zvataura Mwari zvaandivimbisa zvaakuitika. Kuti every promise in a process. I'll repeat. Every God's promise in a process. And the process is not demand that discipline most of the times. Mary wabaridzwa vhangeri naangel Gabriel kuti uchava nemwana. Mary ndokubva abvunza zvinogona sei ndisina kuziva murume? Kwete ndisina murume, ndisina kuziva. Nokuti murume anga anaye, she was in a relationship with Joseph. Ukaudza munhu ane murume kuti muchava nemwana, ungaudza murume wako kuti mazoenda kwana ndiya. But uyu paakaudzwa kuti uchava nemwana, ndokubva abvunza kuti chirudzii? Ndisina kuziva murume, kwete ndisina murume. Kuti arikuda kutsvaga knowledge inodemanda discipline. Why? Nokuti Joseph akangoda kumubata-bata, anofanira kumuudza kuti imbomira haumu muprogramu zvakanzi tezvemweya. Kuti anofanira kugara achidhinaya Joseph kusvika nhumbi yabata, kusvika abereka. Nokuti akaudzwa kuti uchava nemwana usina kuziva murume. Saka murume nyange uinaye, basa rako meri manje ndekuti Joseph akakusendera so ukaona kukisa-kisa omudza kuti sanogumira ikoko hamusi muprogramu. Kuti there are times yekuti chaukaudzwa naMwari kuti chiitike chinoda kuti urambire vamwe vanhu vari close newe kuita zvimwe zvinhu newe. Apa vakaipa manje. Unoziva kuti vanhu vaifamba naJona mubhoti chakaita kuti vararame vakanyudza Jona. Yet Jonah was a prophet. Kwete mwana wesangano prophet Jonah pavakanyudzwa mvura mhepo yakapera. Also there are times yekuti matitles haunotyaya unomirira mhara. Pane kuti iye anyure nekuti iye akanyura anobuda. Saka hana problem nganyure. Yewa Mwari pane kwaari kuenda naMwari wake. He had the title Prophet Jonah.
but it was a problem in the boat. So there are times when your problem can in a title, it's hard for you to believe it. Here you can see, we're going to profit, Papa. One very practical. I know the prophet after the movie. So, every promise of God carries a process you need to know. You can receive, Ugata receive. In first stage, I see final. I consider to receive. You know, the excitement and the proof you believe. But after believing, you must get knowledge on what to do. Nama ya taita ndeye kuti takangofunza kuti kunamata imagic. Kuti munhu wamwari akataura zvako there are things zvekuti hazviitike vinakataura. Kusvika waziva zvekuita nyangwe pataura. I'll give you an example. John chapter 9. Murume akasvikirwa naJesu ari bofu. Jesu akamisa mavhu kumeso. Akamutenda unogeza. Bhabha rinoti akadzoka achiona. Zvotoreva kuti akabva pana Jesu asikaoni. Nokuti Bhabha rinoti paakanogeza kuSilomu akadzoka achiona. Zvinotaura kuti nyangwe asangana naJesu akaenda ari bofu. Osati hatanze kuti mwari wacho unaye. But asi kuoneka zvaunonamatira. Murume uyu haana kuona nokuti asangana naJesu. Zvanzi akati anogeza ndobva akadzoka achiona. Zvoreva kuti Mwari iye ane zvimwe zvaachaita newe. Zvekuti kana aita newe unofanira kuziva kwekuenda nezvekuita kuti breakthrough uibate. Iye newe hapana breakthrough nakuti Jesu akatorifeya munhu. Statement yekuti Jesus is my last bus stop. It is very dangerous. Can also have this kind of understanding. In last bus stop when you know to do what Jesus is telling you to do. Nokuti murume akasvikirwa naJesu akaiswa mavhu. But you are not but me avanakuiswa mavhu vanongonzichiona. Ndopane danger yekuda kurarama netestimony yemumwe. Testimony yemumwe ngaikusimbise kuti Mwari vanoita zvinhu. But kuti vachaita sei pane zvako, it's different. Imagine achiswa mavhu kumeso, obvunza kuti ndiani ari kundidaro? Ndini Jesu weNazareta. Oti kunyepa hakuna but me amunambodaro. Usati unooneka history so. Osana mutana msiche dai. Kuna noma tauri munorondo sterek. So they miss revelation and the new things of God. Ukaita kuzota Mwarisha ya haite so. But scripture I'm looking for I need to read this one. Just excuse me for the beginning of the day. I'm sure that I parried that, but that I'll pay some but I love this one. Asana munzomu yakite isachitenderere. Vanhu vese vari kunyepera vana. Isu tinomira pashoko, totaura zviri mushoko. Mwari anobvira adai, Jesu anobvira adai. Let me give you a scripture that will just challenge you for this coming year. John 20. I mean John 21, verse 25. Now there were also other many miracles that Jesus did, which every one of them to be written. I suppose that the whole world itself could not contain the books that will be written. Verse inoreva kuti zvakaitwa naJesu zvese hazvina kunyorwa, pakanyorwa zvimwe zvacho. Dai zvese zvakanyorwa, dai nanhasi panyika pano pasina mabhuku angatakure nyaya idzodzo. Saka paunoti zvikuitwa nemunhu Jesu haana kubvira azviita, pamwe ndo zvimwe zvacho zvisina kunyorwa zvaaita. So you need the Spirit of God more than the spirit of criticism. Aiwa, basi Mwari, kosi tinovhura apa, tinovhura. Unoona ngo uchivhura iwe usina kuvhurika. Nokuti even munhu akangoenda kuchikora anovhura. And anotoverenga achitonzwa. Problem yebhuku iri manje. Ukangoverenga ukanzwa, it disaster. Unofanira kuverenga kuti uziviswe. Zvawanzwa isiriyo nyaya yacho. That's true. Saka uramba ukamira. Pandaverenga ako wafanira kuti hationa namangwana takanzwa. Ukuda zvisina kunyorwa. Ndozvaunozwa ndonyaya yacho chaichaiyo. Kuparidza kutsanangura kubva pane zvaverengwa uchitsanangura dzimwe nyaya. Why? Nokuti Bhaibheri rakanyorwa kudhara, iwe uri kurarama nhasi. Rakanyorwa nguva yekuti vanhu vainga nengamera vasina kana laptop kana motikari. Saka pese paunotodarisa prayer according to the Bible, make sure kuti uchanamatira mbudzi. Why? Nokuti ana Job wangu vane mbudzi vane makwai. Iwewe izvezvi uri kuda matex, uri kuda laptop. Bhaibheri hamuna anga anayo. Phone. Solomon the richest
angari phoneless, was not reachable. Solomon, you on a phone about to get a jump by me. He said, to it a jabon, rest of the phone. I'm not you. Our teachers didn't buy the tonight when it by the teachers that often will beat a Mazrael. I'll repeat. Our teachers didn't buy the. So you are not the one, you must rightly divide the weight. Who understand how good there are as Mazwan, don't divide the wash. Lord Agara never asked Kanaka, you will never go outside. As Jirimo, I'm not to run on the Kerry. I don't need a Jirimo. You know, she come back and you don't know the vessel on those requests. The child. Why won't you be the sim of Jirimo? But in your you rightly divide the weight. Unazati Jagaitika Batash, Diwe Jagaitika Bati era, is Jagaitwa Nikufunga Moon, in Bofunga Yamat. Umune yet, Jagaitwa Nevan, Nation, you want to marry. Two things. Mune Jagaitwa Nevan, you will have to study when I'm married. Sagaita, just room, no one of it, a Pascadi with Patrick. I see. David Putamkas, why you read? I got to watch. You are said to have put and said to Murumosh. Murungo down and a chit, but by rightly dividing the weight, Kulozani Jagaitwa Batash, do it. Sagati, Jirimo, tonight when a shop of Peter, that often Makita Mazwa Etu. Mazwa Jessica in the mic. Go over try manual. What am I getting by the rich canvas? Go down. But no good rumors who I put technology actually have provided. Unokuara. People hear me very well. 2020. He ombe. He mindset yako. No good in my old systems, in my old ways, how I shanda now. Aku connect to Gamuchi the new thing. So I show not the Manaskana that thing so as you don't get a number. Why Akana a strong backbone to carry the pregnancy for 9 months? Akana a womb, you know, on the Gromana. So Marivakash miss out that she take over Kushikamuna, I'm mature. Could have dependent maturity not demand for you to receive something. Usaoni to another day, to know 4 years, 5 years to a scandal of naturally barren. I just see barren. Talk and miss one process, a good at startup developer enough to carry the pregnancy. So is a Shimari, but you are failing to grow by faith. Oh, this one. Hebrews 11, 23 and 24. Hebrews 11, 23 and 24. Hebrews 11, 23 and 24. 23. By faith Moses, when he was born, was hidden for 3 months by his parents, because they saw that he was a child, a beautiful child. They were afraid of the king's verdict. 24. By faith, when Moses was grown, he refused to be called the son of Pharaoh's daughter. A personal decision, a choice. Akura pakutenda, not by age. By faith when he had grown up. As a believer, you don't grow by age. You grow by knowledge. Why? Faith comes by hearing, hearing by the word of God. So faith, in other words, in knowledge. Because it's hearing, it's knowing the word. So by faith, when he grew up, he refused. Anakuti whatever utifai papo. Pakakura mukuziwa inside. Akaramba comfort zone in outside. Kuramba kuma mwana umanasikana wa Faro. Kuramba mafaro. Kuramba jaganaka. Mukuti waane revelation is why Faro akaurela na seweche bro. Mono akapotsa kurandi Moses. Ndokuva ada kumuraya mentally. Rufu chairo. Angile kuti munafa akapenda kuberia. Kufa chaiko. Kufa mkatu. Sawa chona hivi nasi. Mungu anakona kuprevent kutenga si dealer net dembo. Achisiara maskini mpenyu. Why nokuti mnyango akafa anoimba upenyu. Oyo mupenyu akuimba zvakafa. Kufa mukati kuri dangerous. Akudi beria upati unenge wakatorwa pasi. Faro akaona kuti wese ndrungo urayana. Saka pane one
diplomatic way ndovaada kuchiuraya inside. Ndotsika dzinoshandiswa kuti nevarungu manje pavakakolonize nyika vakaziva kuti one day these people get independence, one day tichabuda muno. But the only way yekuti tirambe tiri pamusoro pevanhu ava, let's make systems dzavanotenda. Ngatikisei tsika dzavo nezvavanoita, tovapa mazita echirungu, tovadzidzisa zvechirungu, toita zvechirungu. Vakatidzinga urungu hwedu hunosara nawo. Saka kana vasara neurungu hwacho vanozofanirwa kuda murungu wacho vega. Saka uchiona takavarwisa vakaenda apa tinoda kuti vauye vakatiuraya mukati unobva matakazvo ndototemba kaizvo. Wanda tichiti openi baba imadimikira kuti uyai vatakati kudai kunokutitika ino takunyara matambe kuti awaya dzokai kumatokuara dzokai. Why? Vakatiuraya mentally. Tetsuombe kufa mukati. Faro ane vanhu vaakauraya chikanda muna river, but Moses aida kumuuraya destiny yake nechinhu chinonzi adoption. Adoption iripo, waberekwa kumba kwemaslaves, waadoptwa nemhene unenge wapinda. But Bible robva rati paakakura by faith akaramba. Kuramba kwaake takuramba zvinhu zvakanaka. Why? Anoziva kuti izvi zvakanaka izvi zviri kuuraya purpose yandakaberekerwa. I was born to take people out of slavery. Saka iye paakaberekwa akanogara kumba kwaFaro, iye hasisina nhamo, anogona kungoti tiri bo kubasa ndaizviona pataishanda kuindastry maiti mukaronga zoti pei shoma komana toda kustrike mulungu akanoziva kuti nhasi hatishandi takatojamuka pei haisi kuita. Mulungu akasika kuzviziva kuti vanhu vada kuronga strike, ende mukuru wacho ari kukonzeresa ndiningi. Ningi anosvedzwa kuofisi, achipinda muofisi for first time anoti wafuti kofi gara apa kofi mabhisiketsi aya. Vapedza kudya vabvunza chii chiri kuitika, unonzwa statement yemunhu aguta manje vari kuti mari ishoma asi yako yawanda yake ichiri shoma but adya. Why? A corrupt were thinking next stomach. Uku kunogona kutonga uku ndozvinoita kuti musikana ave hure nzara inogona kutonga mafungiro zvodambidzira kutoti upenyu hwacho hauna basa, chero ndaita zvandaita kuwana mari. Instead yekuti njere dzitonge dungu rikatonga uku wakuvara. People hear me very well. 2020 inyuye kuvanhu vane new mindset, kuvanhu vane old mindset yakatoshanda gore ndi 2019 futi. Why? Nokuti paunopinda mu new system have a new mindset. Mwari achida kuendesa vanhu auriti, Mwari achida kuendesa vanhu Deuteronomy 10:11. Mwari abvisa vanhu kuIjipita achivaendesa kuKenani, ane chinhu wani chaakada kuti vazive vasati vatora land. Why? It's one thing to own land, it's another thing to enjoy the blessing of owning land. Kuva nevhu haisi guarantee yemaguta. Unogorwa nenzara mune minda wekungazimbabwe unozozvisisa kuti haasi madimikira. Owning land haisi guarantee yekuva nechikafu. Why? Inyaya mindset. Kana tairima kumusha tichirima on a small scale zvekufidha mhuri dzedu, tikava nemukana wekuona land hombe, chatofanira kutanga taadjusta imindset yekuva neburden to feed the nation. Nokuti izvezvi munhu ane munda mukuru but pfungwa yake ndekuti dai mhuri yangu yaguta kwete nyika. Eka satoona kana achitokohwa witi nejeko isaini yekuti ada witi yake sojo chimoto chake nevana vake. Vanhu havana burden yenyika ka. I wish one day I'll get the privilege to speak to people vane responsibility for the nation, to empower them. Why? Nokuti Mwari ndizvo akaita pakapa vanhu land. I'll read. That's Deuteronomy 11:10. For the land that you are entering to take possession is not like the land of Egypt, from which you have come from, where you sowed your seed and irrigate it like a garden of vegetables. That type of agriculture yamakunoita manje, farming, it is different. Nokuti ukuma akuno own land, uku you were living as slaves. So when you own something on a large scale, you need a new mindset.
chinopa munhu kuti apiwa fuel yokuti arime netrakta rake mumunda afeed nation otengesa diesel racho ada kufidha vana vake haana basa nenyika. Munhu akapiwa mukana wokuita zvinhu zvikuru for the nation, one thing, he must have a burden for this nation. Rwadzi rwakuti Zimbabwe inoita nzara kwete kuti chero vana vangu vabhuta, it's okay. Ndozvinoita kuti munhu atengese diesel. Trakta raifana kuti mamahectares ekuprovaida chingwa anotengesa diesel otenga chingwa chavana vake. Nyika yanyura. Apa Mwari aitopa vanhu tipa asati avapa land kuti varume land haisi nyaya, mafungire yenyu panew status ndo nyaya. So 2020 haisi nyaya, a new mindset matters most. Zvanzi naMwari kwamuri kubva maidiridza neirrigation kuti maidiridza nemasystems ari on the ground, kwamakuendese large scale Mwari unonaisa mvura kubva kudenga, kwamuri kubva maita like a vegetable garden, kwamakuenda it's a commercial system. So you need a burden for Israel. So Mwari asati apa vanhu land akavapa new mindset. Why? An old mindset per land is dangerous. You can starve while it's owning many hectares of land. It's unfortunate, it's very sorry. Hauna chaunochemera kuna Mwari kuti nokuti munda wacho uripo but une uswa. Kadiki kawakarima ndikokuti timu rako rigute. Why? Hauna burden nenyika. Moyo wako haurwadziwe neZimbabwe, haurwadziwe. Unokuziva kuti kana wafana wangu waguta bhongo. Why? Nokuti takabva mukusaona land. Tichitora tumaportion tichienda kumareserve nekudii twatazowana mukana wokuwana land yacho, mindset ndokubva yaramba iri kusystem of the old. That's why Mwari akatipa timu rake kuti old mindset new environment inopa hanga maenda kupromised land. We are alive in Facebook. I'm sure some will just hear this. They got just. They must have a burden for the nation. It's a good opportunity. Yekuti muone hectares akawanda land. But chino chikuru inzwa moyo wokuti this nation must not starve. Kwete vana vangu, kana waida zvana vangu wafana kulima kuseri kwemba. Kana waida zvana tsana wako nana bangini wafana kulima kuseri kwemba. But pawakatora mahectares akawanda, rwadzi rwaZimbabwe have a burden for a nation. Do you know it's a sin before God? Could you know opportunity to feed the nation? A selfish motive is not good before the Lord. Why? Nokuti kana watrust pane zvakakura. Sure, Mwari wacho. Kuti makandi trust for a reason. Alright, Deuteronomy 8:18. Shoko parinoti, I'm Jehovah God who give you power to make wealth. Arigumire ipapo. So that you can establish my covenant. But chinhu chese chaunopiwa, chaunowana, chaunowaniswa naMwari chine purpose. Ukawana a big land, purpose to feed the nation. Ukana uchirima kuseri kwemba, purpose to vafana vako. There must be a different mindset. It's our first day. Let's just conclude with this. Just give me 2 minutes. So 2020, it is already done. But the main secret to receive to have a new mindset. My old tactics, new year, they don't pay. 2019, check your life. Usati watu waroi wangu wanozodi wanokumusha kwedu wanoniita zvakati iwo wacho uri kuita nezvei evepete ivane moyo. That's why Mwari even by in terms of marriage vakatotaura kuti murume achasiya baba naamai kuti marriage ndeyevarume kwete vakomana. Chirungu chinoti men kwete boy. Why? Not when you become men you carry a responsibility. You are no longer a boy. Marriage wakura is entertainment, irresponsibility. Percentage entertainment, time yacho ishoma. Mawazireza kuzoti wana wajyoya kumai wajyoya wapeke 10 minutes ndo joy. Mama hours yakubata mzoro kadazo. Tinopa budera. Sasa it's for men. Asi wakomana. Ukazita uri mukomana muzvitiza. This is your roommate.
ende ukazwa chiti achasiya baba naamai, hakusi kunzipandukira wabereki wako nokuti waroora. Kusiya kuri kurehwa baba naamai. Baba naamai relationship marriage zviri kunzi usatakure mindset yemarriage yekwawakabva uchinointroduce mumarriage yawapinda. Pane time difference nekuda kwekuti vakaroorana kudhara nemareasons ari different, maroorana nhasi munyika yadevelopa yaane mune different reasons. Isana mai vedu vakaroorerwa kunzi vaishanda, vaitoonekwa itakura mashinga uri nekudii. Isu vedu adzimai hatinamboona kushanda nekuti tine stofu. Kungoti ta vakutobika vedu vaibva neshinga dehuni vachipfuura ndipano vachionekwa nokunonzi mwana ane basa. Saka ukatakura kare anamai vedu vaigariswa kumusha, mudhara ari kuno kutaura. Type yedu hatitenderwa kudaro ende hatifanirwa kudaro. Ndini muwengi ndiri kudaro wemazuva ano haibude, hatizvigone. Usanyepa ungonozvikwanisa. Tiwa madhamu mwedzi vari kumusha kuuzunda uri Jonas iwewe manje. Ero toshedzera kuti muzano waona iwewe manje. Haudaro izvi. Unenge inini kayo hatidaro izvi. Wangu unofanira kugara naye. Zvakatosi saka kana Bhaibheri richiti murume achasiya baba naamai, zviri kunzi siyai old mindset marriage yekare. There are things you can learn from them, but there are things that are not worth to apply in our time. Tine zvatinodzidza kubva kuwanano yavo, but tine zvimwe zvatisingafanira kuapply muwanano dzedu nokuti there is a gap time difference. Amai vegara kumusha chita zvavanoita, isu tinofanira kugara muno mutauni tese tichihasla tichiwane mari. Different mindset. 2020 igore nyowani, but ukapinda uri mudhara unorikala robva ravadhara futi. Zvinhu zvitsva zvinoda a new mindset to approach and so that you can receive the better things. Pane zvichatoitwa naMwari mugore rero. Mwari agara akatoita kudhara. Why? Nokuti Mwari hapinde new year. The Alpha and Omega. Haararami mutime, anorarama mueternity. Haisi surprise new year. Hii new year kumunhu kuna Mwari is the old one. Zvoreva kuti mu new year macho ane provision yaakaisa. That's why vaIsraeri pavaifamba kuenda kuKenani vakanzwa nenyota, Mwari vaingoti kuna Moses, rova dombo iri. Kurati vaitofambiswa murodhi ine mvura yavo, Mwari aziva kuti pano vachanzwa nyota ende dombo richavapo. Kurati vasati vaenda Mwari anga atobva ikoko achiuya kuzovatora. Saka Mwari ari Alpha and Omega, ndiye kutanga ndiye kuguma. Saka anenge ari kuno achida kuti uye kuno. Saka zvaanoita anouya kuno kuti aende newe. Saka time yaanopfuura nepano asina iwewe ndo paanenge achirongedza achiziva kuti pano uchasvika waneta uchada mvura woisa dombo, wosvika pamwe pane mvura inovava pamara pobva pava nedanda remuti raanoisa pasaidi raanozoudza Mozisi kuti kanda danda remuti mvura yotanga kutapira. Haisi coincidence kuti pane chimuti chinotapirisa mvura. Mudhara aitoziva kuti apa inovava saka pari kuda solution apo. Saka Mwari kwaari kuda kuenda newe ndo kwaabva. Saka hauna surprise, hauna chinyoni chaunomuudza. Iwewe ndiwe uri mu-new year, iye haasi mu-new year. It's an old year. And anotoziva manidzi nezvese zvauri kufanira kutsvaka imomo. Saka akaisa provision. But what you need to do, a new mindset. Romans 12:2, you know, your mind must be renewed. Kwete removed, renewed. Pfungwa ngadzivandudzwe neevhangeri. Just switch chimwe chacho ichi. Chese chaunotarisira kuti Mwari vachandiitira vakatoita, but hazvigamuchirike nepfungwa yekare. Kana last year waitarisira ninga achazodai, this year tarisa kuna Mwari kwete munhu. Men can disappoint, but God will never disappoint you. Unoziva kuti Moses akatofa unosati apinda Kenani. Ikatsanangura Moses akatofa unachiri murodhi. Mwari wedu kuti adzoka Moses afa hamunozopinda sei. Rwendo harisina Moses ndera Mwari mevanhu. Moses was just a chosen leader. But in the leadership ya Moses inogona kufa, but the leadership of the Spirit of God will continue. Amen. Saka weti hatinoenda na Moses. Munogona zopinda na Joshua. Nyaya haisi pakuti Moses or Joshua.
nyaya iri pakutera shongwe yegore. Your focus must be on God, not man. Munhu ukamutarisira akakundikana anongokudza kuti ndiri munhu wada nditese. Ende itori mindiro yakakwana iyo. Munhu akakundikana anokudza ndinenge iwewe. Every good hospital in a mortuary. That's a sign of no matter how professional a doctor is. Pane paanokudza kuti Mwari waita kuda kwawo. Ende hakuna doctor akadzingwa basa nokuti vanhu vafa. Anotoshedzera kuti next. Munhu achioperetwa ofa anongopusha sei woisa paside. Oti mumwe. Ende wao unaba kana kwatokudza kuti kwauya ufa. Vanoti atati umwe siyana nezvaenda. Kuchipatara kunofira vanhu kunorarama vanhu. Isaine kuti takapana doctor privilege yekuti kana munhu akatofa you remain doctor. Hakuna doctor akatorwa mapepa kuti vanhu vafa. Basa ndosaka kuti basa racho rinonetsa kuti uriite. Wani kuti rakachipa singaite. Kana munhu akafa is problem. Aunzi wakundikana zonzi nguva yakwana. Noma graft ka. Already iwo paunoshanda ukakundikana kuita chinhu unofaiwa. But doctor munhu akafa nonzi ishe vaita kuda kwawo. Nonzi doctor jonzi ari pastrike dai imwe mari vanhu vachifa. Anoshedzera sindouraya but mari yangu ngaiuye. They are professionals but they are still natural. Amen. We need God. Yes. Tinoda Mwari. Tarisiri ngaive pana Mwari kwete munhu. 2020 ukazembera panjere dzemunhu Bible roti akatukwa anozembera panjere dzemunhu. Vesi inotaura kuti kana pane dzako futi ukadzizembera utotukwa nekuti uri umwe munhu futi. Your trust must be in God. Amen. Kana waisa trust muna Mwari, get knowledge, know what to do. Namata isi magic. In relationship na Mwari, anogona kukupa revelation, a formula of so that you must know. Ndani 42 years. Ndani kwaitika makrusade mamweta atenda mamweta toitawo. Ansanda boona miracle yemunhu akanamatirwa ari dofo akaita engineer. Ameno kana kwenyu muchechi muchizvita. Ansanda boona dofo akanamatirwa akaita doctor andisati. Takaona zvirema zvichisumuka mapofu achiona but hakuna dofo rakanamatirwa rikaita engineer nanhasi. Inda mamiracle ziwa yasingaitike. System iyoyo haiwanikwe kumiracle site. I'll give you an example. Mwari akati let there be light ukava nechiedza. Ndiye futi akasika zuva. Anosikirei zuva kana chiedza chiriko. Chiedza chaakataura pekutanga, it's a miraculous thing, hachina source. Akangotaura kwava nechiedza. But paakasika zuva, ada kuti kuve nechiedza chine source. So kune zvinhu zvinowanikwa mune source mu process. Kogoita zvinowanikwa mu miracle. Hakuna miracle yedofo rinonamatirwa robva raita engineer. Nanhasi hakuna. I mean, I stand to be corrected. Kana kuchiyo kwenyu muri powerful zvekudaro. Kuti mukanamatira dofo kunoita doctor, tingatopinda weko. But ndani 42 years hakuna. Why? Remu you must learn and know things naturally. Yes. But spiritually, naturally you must learn and know things. Hakuna matiro vanhu kuti vaite maengineer. Vanhu vanofunda. Yes. So 2020 chauri kuda iwewe chiri muremu yemiracle here kana chiri mu process. Kana chiri mu process, know what to do and the grace of God will help you. Mwari makarangarira David akauraya Goliath nedombo. Dombo is created by God. It's not man-made. But the sling is the skill of men. Moses akaburitsa vanhu mukamuchengeta Nile River. Haana kuflota by grace. Akaflota nokuti mai vake vakagadzira tswanda basket yavakanama ikatoshanda nema-systems ema-laws of flotation. Moses haana kuwanikwa ari pamusoro pemvura, akawanikwa ari mubasket. Basket i-human skill iri kuchengeta chinhu chine mweya waMwari kuti chizoita basa. So ukaneglect basket wanyudza Moses. You are anointed, you are called. But you can neglect my processes are natural. You don't put the food so far power. Takandinamatira so but andisipona zviri kunyatsoitika. Vakakunamatira vakakupanyasha asi unezvo. All right. Psalms 23. You know akazodza musoro wangu namafuta mukombe unofashuka.
chinonzi musoro hausi uyu idea kana kuti wisdom kana kuti knowledge. Akazodza musoro that Mwari anondipa nyasha dzekufunga zvine udzamu zvine wisdom, so that mabasa andinobata mukombe zvandinobata zvinoita overflow. Overflow yese iri kumaoko emunhu yakatangira pawisdom dziri mumusoro. I remember one day pane clip kandakapa example panapa kuti ukawanikwa une mari yakawanda muhomwe vachitoziva kuti haudhonze mushenda hauna kufunda haunzi businessman unonzi suspect unotoshedzwa kucentral kunzi yawandira sei imhosva here kuti mari iwanda aiwaisi but ikawanda pauri pane munhu atorerwa wai nokuti iwewe pauri haifanira kuwanda ifanira kupfuririra nokuti uku kwaunobata kwazvinowanda kune kwakontrolwa nekuku zvinogona kutora chivindi kuti uite mari yakawanda hazvidi chivindi kuramba uine mari yacho zvinoda wisdom. Unoda kuparokoza ukabuda negoridhe kana 3 kgs ukatengesa ukaita mari but after 2 years unodzoka pasaizi yako zvauri hazvichinje uku kunokubira unotofunza kuti wakabirwa hauna. Jacob akabata mutumwa akati ndikusiya kusvika mandiropafadza akarohwa ina ndaitaisira munhu haana kuti handikusiya kusvika mandiropafadza but denga rinenge haridzwa rinorova munhu ada kukomborerwa anoroverwei munhu ari kukumbira blessing. He is already a blessed man. Check kuti akarohwa pai pachiuno grozi yakaribro abva pati seingasarudza pachiuno tsano vakaongororwa kunzi pavakanoshanda vakapihwa mukana wekuita mari vakabvunza kuti moda mari vakati mukadzi saka apa pawa apa panovakuvadza hamina nunora naye aripo Jacob panapa wanoziva kuti apa ndoba ndiuraya apa madhiri ndomboita but apa patitorera mari yangu yese apa mutumwa ukaona asarudza pekurova pane nyaya ndo pane vhangeri rese pa ndikusiye kusvika mandiropafadza vakati iwewe manje une mombe une makwai une ngamera unoda kukomborerwa kwerudzivo. Okay, unonzani zviya Jacob ndimi wayo kushandira vakadzi ku14 years saka tikati kupa imwe mari unoisa futi kunoumwe wakadziva ndobva ndichiuna ichocho ndokubva chava wiki kana chava wiki ka uchachishandira maningi baba rinoita akanobva ipapo achikamhinasa kuti imwe blessing yauri kutoda idiscipline. While already you are blessed, you lack discipline to control the blessing. Wakatoropafadzwa but you lack discipline to control the blessing. Yes. Oza ma blessings toda, ma miracles toda, but ane ma conditions atisingade. Jesu aenda kumba kwa Jairus, apinda mumba namatira mwananga akafanira kubvamuka. Ane zvaakataura zvatinoignore tichifarira kuti mwana amuka. Akati kudii pakamuka mwana mubikirei adye. In other words, Jesu ari kuti kudii mukasabika anofa futi. But there is a way to maintain a blessing. Blessing inotobikirwa yamuka. Rasa rabuda muguva yes. Visai zvaakapfeka izvi. Why nokuti hafanira kupfeka zvemuguva panze. Kurati hatidi mindset yekwawabva. Ita mindset itsva kwenzvimbo yawauya. So kumishavenda nazatora nyaya dressing. Dressing is so important. Timongo cheneta tifunza kuti matsotsa nemushonga. Iye kuti vakamaster chinhu 1. Kune dressing inototaura uchifamba mutauni so kuti imhondore. Vandoziva kwawabva. Undozikana kuti iye tikagara iri zakakanyoro mhondoro iyi haisi tauni. Because kune mapfekero anonyatsokutaura kuti ndo address. Iwe uri supposed kudressa manje unobva urova address. Asauzive. Kuna anopfeka address. Iko kupfeka kuchinzi kudressa. Mumwe akatodressa anenge atorova address. Unotoziva kuti ireserve kana kuti plus. Haudress unorova address. Vanhu vanotoziva kuti kuna toona zvakadai uyu. Munguva wakasaka wakakuti hautambishana vanongo kumhoresa. Kune mamadairiro futi. Hana mushonga matsotsi kungodiscover zvinhu. Vakakutauta kuti pamadairiro ukavabhaiza anogona kuuya kutsika mbishana so. Kana ngokutuma.
Very soon can come out. Come on, very soon. I can't come out and master. So I think I said, particularly what kids are more water side down. I'm sorry, it's not a panel. I played one set of Ferrari. Not a panel down. It's interesting, but it's the truth anyway. 2020 is a new year. Do you have a new mindset? Do you have knowledge? Do you know the process? You to receive what you think God is about to release to you. Do you have the humility? Sometimes 2019, when you were not just humble. For example, my drinks are in village in the family member, yes. But Kamana can't get now open and stick at my drinks no for a patrol. Panover were part of mine, people are Kashikiri. Sakutikato on one, kind of a country Zamore for Buddha. Crowd on a Jew Jaco, Jabutuka Saturday, Yasha Zimini, our Jitri. You need others to help you. In life, don't look down on anybody. Regarding the ticket 2020, who said on the pass. Angangodara sina kungwara sewe but akareba kukudarika pane paanoshikira. Ipapo unemusoometa need napo ende paripo parine breakthrough yako. Bill Gates, a great businessman, akaya muno Harare akasabvunza kana street kid toilet iri papa anozviitira. Why? Kune vanhu vane knowledge yearea yaunofanirwa kurespecta. What gave me this understanding? Kana kune vanhu vakuru muupenyu vakakutikana pakuita zvinhu havanzi madofo kana kuti mafailures, they still need honor and respect. Why? Munhu akaita chinhu muupenyu akakundikana haana kukundikana, akakudzidzisai vari pasi kuti mukaita nenzira iyi hamubudirire. So he is a mentor, not a failure. Wese akaita chinhu chikasabudirira muupenyu kwauri haisi dofo, nditicha nokuti wavazokudzidzisa kuti hazviitwe nenzira iyi haubudirire. When you get that kind of understanding, you don't look down on elders, you respect elders. Zvakaitwa nababa vangu vakakundikana havari failure. He is a teacher. Why? Nokuti I don't repeat the same mistake. So automatically my father has a failure. He is a mentor. Kukundikana kwake is grace for me to learn. So don't look down on elders. Get something, learn something from them. 2020, a new mindset. Just be humble. For the Bible says, humble yourself before the Lord, and He will lift you up. So the best way of putting Maria to smooth, the key is humility. Amen. Naaman, 2 Kings chapter 5. Naaman ari mkuru wa ondo. Anga ane leprosi. Ari army commander. Chakaita leprosi ipere. Akanzosha katara msikana wa basa ari mumba. Remember, a commander gives commands. But chakaita kutano pora. He was commanded by a slave girl. Tunabiti nature yake ndo yaka challenge wa. Kuti nyango uli commander. But in spiritual matters, take commands. So usapari se status yako naturally. Naturally you might be big. But you should not get one margin with spiritual realm. Some that are still big naturally can be so big to a level. You could tell that Naaman, apore mapelembuti, ari army commander, atere ramsikana webasa. 2020, have a new mindset. Be humble, learn to respect others. Worship God, wait upon the Lord. Full of I know, not going in right. Knowing more is not knowing all. Knowing more is not knowing all. Kuziva zvakawanda zvirevo kuziva zvese. Uri army commander wakakunda hondo dzese. Tinoita kuti maperembudzi apere kumbonzwawo munhu asina kana title ane grace dzekukupa the direction. We can raise our hands. I need to pray. Father, we thank you for your word. We thank you for speaking to us. We thank you for this new year. Mukati megore rino icha Mwari.